pedyo neongoti mwari vakanaka mwari vakanaka aiwa tinoda kutenda mwari kusakatiswa wikirei aiwa inyasha zvake mwari zvisine munongozoti tisati tatanga shoko redu saka tichakumbirawo brother chani vatisvitsiwo kuna mwari hatina matei baba muri kumusoro kudenga tinokutenda isu vana venyu muri taungana baba tichiti musara baba neri mwana komana neri mweyano yetu tenzi tinoda kukutenda isu tiri pano tichida kutungamirirwa nemitenzi kuti shoko ratichanzwa pano zvicharongwa zvichatungamirirwa ishe ngatiwanikwe tiripo baba ndikarambe ndichikunyaudzai mirirai tinzwe shoko Nyamwe vasikana vauyai vavari mukati medu vasina kugadzirira baba. Ivai navo panguva ino. Ndinoda kukunamata itenzi. Amen. Tateta nemunyengetero mwanangu takutenda. Tinongokudza mwari. Pare zvino tada kuti tiverenge shoko. Shoko redu ticharoona kuna Genesis 1 vhese kutanga. Vanhu vanotaura kuti ishoko rakajairika. Asi inoratidza ine kamuka kuti pakutenda kanotiratidza kekuti mwari pekutanga vakasika denga nenyika handimukunzwa kureva kuti tose tiri pano pasi takasikwa nani naiye jehovha saka tinofanira kuva nekutenda mukati meupenyu hwedu sezvipo zvatinopa ezvino gore rakatanga vamwe vakafa kudharadhara tatovakanganwa ezvino raakunopera handimuri kuziva kuti taakutopinda mukrisimasi saka tinoda kuuya nemipiro yekutenda kupera kwegore izvo zvidimbu zvatakapanana pana naiyo mipiro yedu iyi yekuti vanhu vave nemathanksgiving ekupa saka ndiyo yatiri kuda kuti ipai nemwoyo unoda hanzi jehovha ukakupa vanoita se vanokudzorera handiti ndizvo vanangu saka tinoda kungokudza mwari neiro shoko ravatipa muzuva ranhasi resande ndofunga ishoko rinokomborera hapana sina kukomborwa neshoko ranhasi saka vanhu vata kukumbira kuti kereke tiimbirwe nevepraise ava vanodzichiworship ava vatiimbire vanhu vachipa vacho yavo vachipa amen ndokupa kwacho kune mfaro hero ha ndokupa kune mfaro yuwa kan baba yo majilimba amai mufunge inini ndauya nepama chipisa pa order pay ndokupa ndati inini hembe yangu ishi hembe yangu yanga isina maoko mama hone iyo saka ndikaona kuti hazvigodzere kuti ndiwe muchechi ndakadai regai nditaure kan baba regai nditaure mufunge mai nirai nditaure ndati hembe yangu haina maoko regerai nditese regerai nditenge bhachi rekuvharidzira maoko angu aya ndokutenga bhachi rangu ndokuisa mari yangu yemupiro mubhachi uku handina kuziva kuti inini mubhachi mangu mune makondo mari yangu handisi mazvona handimunoona ndosaka chidzi vanhu tangai mawacha hembe yemubhero ivo vangopfeka nekuti katya zvinotoziva sei kuti pamwe mambopfuura nemuzvikona uku mukaya nekuno kuchechi ha zviita zvinhu zvinonyadzisa mukereke kudai so ha ezvinoda kutoenda kumba kundinyadzisa mukereke mukumba mayamwari kudai inini chechi yatopera ndakuenda kumba kwakuitasaka ini kuchechi hakuchatouye kwakunyadzisa kuti ndiuye mangina hazizoone mewe saa